Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi zita rangu ndinoitwa nokutenda uye zvekare ndinogara munomu muDurban, ndiri muzimba anogara muDurban, asi my real name is not nokutenda. Mukomana upenyu hwekuda mari uhwu vakazondipinzawo muna taisireva apa ndaitozviudza kutoti ndawana mari yemahara, ndainge ndazviwanira hangu imwe mbinga iyo yakaroora mukadzi wemuno muSouth Africa but iyo ichibva kuZimbabwe. Saka patakasangana kuclub mukuzonotaurirana akabva achizondiudza kuti iye munhu ane shuviro yekuti kuZimbabwe dai akwanisa kuwanawo mukadzi. Ndikabva ndati iwe unogoti mumwe mukadzi inini ndiripo ingawani ndiri muZimbabwe. Mushona akaita sewe wezhira chaiye akabva anditi dambudziko riripo nderekuti iwewe uri munhu wandasanganawo naye muno muclub, saka zvinondinetsei. I'm not saying kuti you are a bad person, but zvinonetsa kuti ndinge ndichitora munhu kumubvisa mubhawa ndozo expecta kuti mune ramangwana kana ndikazokuudza kuti ndinoda kuti unge uchizodai nekudai then wobva wazokwanisa kuzviita, because unenge uine lifestyle yako yawakajaira kuti hautongwe nemurume, hauudzirwi zvokuita nemurume. Zvino mukoma ndakabva ndachizotanga kuchinja behavior yangu. Dzimwe nguva aiti akandifonera obva anditi tikufanira kuti tinge tichienda kubhawa kwakati, ndobva ndamuti handisi kukwanisa. Ondibvunza kuti sei usiri kukwanisa? Ndobva ndamuti ndava kuenda kuchechi, saka zvekuenda kubhawa ndinoona sekunge zvisingaite and I just want to be a child of God. Apa ndinenge ndatoita imwe appointment neimwe mbinga nditori kune imwe club. Iye mazuva acho ekutanga ainge asingazvizivi, aizoti kana kauya kuapartment kwandinogara ndaita kupfeka hembe dziya dzakanyatsokudzikama kumupfugamira kuita sekunge ndichamunamata. Kana mabikiro acho andaiita ndichimupakurirawo chikafu, chimwe chikafu chandaitombobika ndichishandisa mvura yandinenge ndazanganisa neweti chaiyo, sezvandainge ndichiudzwa nevamwe kuti kana ukaita saizvozvo murume anokwanisa kuzokuda nemoyo wake wose. Kusvika ndazomunyepera ende ndikushayiwa kuti ndoita sei, because iye ari kuti anokwanisa kunditsvakira kana vanhu vanokwanisa kundiuraya ende ari kuda kundiendesa kucourt. Hanzi ndakamunyepera, ndakamuitira paternity fraud, manje ari kuda mari yake. Mukomana mari yaakandipa yakawandisa. I was shocked ndichiona mabills awo aakanditumidzira kuti anotokloka kuma 1 point something, because dzimwe imari dzaaindipa cash ndichitumidzira mai vangu. So takazototenga stand namama kumusha, saka ari kuti stand iyoyo tinofanira kuti tinge tichiitengesa, kana taitengesa then ndobva ndachizomudzosera mari yake. Heish, handichazivi kuti ndoita sei. Izvi ndo zvakaitika kuti ndinge ndichizopindawo muupenyu ihwohwo hwekuti unenge uchirarama as a slay queen. And ndakaberekwawo mumhuri isina mari. Vabereki vangu vainge vakatoomerwawo neupenyu. Ndichiri mwana mudiki ndainyatsokuona kuti vabereki vangu vanotambura. Ndakakura mumba musina kana chekubata uye ndakazoti ndichinosvika 15 years ndainge ndichingofunga kuti ndingabuda sei mumarara andainge ndichigara. Pandakazopasa form 4 ndakaona kuti mari yecollege yainge isingaiti, uye zvekare kuwesta nguva ndakacalculata ndikaona kuti vacho vanonzi vakaenda kumacolleges vandinoziva kana vakaenda kumayunivhesiti, vamwe vakatoendeswa kunana Cuba nehurumende, vakangodzoka vasina kana chavainge vainacho, vanhu vachiita kutambura munhu kuonda. Apa achinzi akabva kuCuba ava kushandira muhurumende kuita chimukuyu nenhamo. Ndo pandakaona kuti kuenda kucollege kana kuuniversity it is a waste of time. Saka ndakabva ndachizongosiyana nazvo, even though ndainge ndakapasa form 4 yangu. Ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa kuzotsvaka upenyu. Ndakatanga kushanda semushandi wepamba, asi mari yainge ichinetsa. Ndo pandakatanga kuona kuti muSouth Africa vasikana vazhinji vanowanzo kungogara vakastyla musoro, nails, lashes and everything, and ndikatanga kuwira
akawirirana nomumwe musikana uyowo anoita izvozvo zvehuslay queen. Ndiye akandidzidzisa, ndikaona kuti aitofamba nemotikari dzevarume vane mari, motikari dzakanaka. Ndakaona kuti hwainge hutori upenyu hwainge hwakanaka, ende upenyu hwatiri kurarama hunotoda kutoshinga. Ukatadza kushandisa mukana haumbofi wakaendawo kumberi sezvinenge zvichiita vamwe. Ndakasangana nevamwe vasikana uye zvekare vaingondipawo mazano ekuti ndinge ndichipindawo mufashion yemaslay queen. Vaindiratidza nzira dzekuunganidza nadzo mablesa, ende ndikabva ndachizodzidzira kuti murume ane mari anotongoda mukadzi anomupa peace uye kunakirwa pasina drama mukati. Asi ndakazokanganwawo kuti dzimwe nguva zvinotodawo kutoti iwewe kana wawana mbinga yako, dzimwe mbinga kunzoko dzinenge dzitori pachokwadi dzichitotsvakawo someone, because kumba uko vanenge vasingakwanisi kuwana peace, because vamwe vacho vanenge vakatongororawo vakadzi vavo vari vakadzi vakatongoberekerwawo mumhuri mekuti munenge muine mari. Iwewe mbinga yaunenge uchitonzwa uchitoidedera kana ikakuudza kuti iri kuuya, asi as the wife anenge asitomborina kana hanya nazvo, because anotozviziva kutoti kunyange akadzokera kwavo she will never see poverty, anenge asingatombozivi kuti chii chinonzi kutambura. So ipapo mukoma ndo pandakangoresva kuti dai ndakakwanisa kungozvidzikamisa pandakatanga kudanana nembinga, because ndaiva nelaki rekusangana nembinga dzinondida. Ndakabva ndachizosangana neumwe ainge ari wekuZimbabwe, ainge achigara muJoburg but aiwanzokuya kuzofarira muDurban, because kuJoburg uko ndo kwaanogara nemhuri yake, but vane dzimwe dzimba kunoku kuDurban. Munhu mukuru kwandiri, ane makambani ake anotengesa zvinhu muJoburg nemuDurban. Ane mari yakawanda, motikari dzakawanda neimba, especially dzimwe dzimba dzavo dzekunoku kuDurban dzinenge dzakatovakirwa mumaestate ari mumakomo, ndo mavakavakira imomo. Akandifarira kubva zvatakasangana zvekare, akanditsvaka paTinder, ndokubva tachizotanga kutaurirana, tikatanga kuenda tose kumaclubs akasiyana siyana. Ndakabva ndachizozviona kuti murume uyu dambudziko riri paari nderekuti anorwadziwa nenyaya yekuti akarorawo mukadzi wemuSouth Africa, ende mukadzi iyeye kunyange vaine mari but anotsimbirirwa nemukadzi wake, ende panhau yevana mukadzi uyu haatombodi kuti uyu kana achienda kumba ange achitora vana achienda navo kuZimbabwe, anoramba ende anoti vana ndevangu. Saka aindiudza maproblems ake ose iwawo achingondidembera. Ndikabva ndati ko iwe wadi wangotora ini because ndiri wekuZim? Akanditi no, shaini ndiri kutsvaka mukadzi chaiye wekuroora. Saka ipapo nekuda kwemari yandainge ndichipiwa aindipa magifts uye zvekare ainge achida mukadzi anotsiurika uye anokwanisa kuzomuchengetera vana vake, but ndakabva ndachizotanga kupretenda ini hangu zvevana mukoma zvitori kure neni, ende ndakaita mistakes ameno kana ndikazokwanisawo kuzoitawo vana in the future. In the past I made so many mistakes zvekuti ndikadai ndakamuitira mwana nemari yaainayo, asi paari nekuda kwekuti ndainge ndada mari ndakabva ndafunga plan, ndikati kana ndikamuudza kuti ndine nhumbu yake acharamba achingondipa mari. Ndikabva ndachizotanga kutenga pregnancy test. Ndaitenga pregnancy test utwu ndobva ndatupa kana munhu anenge aine nhumbu, then ndobva ndamutumidzira strip turi positive kwaari. Akashamisika akati nokutenda uri kureva kuti I am going to be like a dad. Ndikabva ndati hongu ndine nhumbu yako. Heish mukomanashi, ipapo pandakamuudza ndakanyatsokuona kuti shuwa baba ava vane rudo. Akabva auya kuapartment aine mufaro, akabva atanga kundipa mari yakawanda, ende nguva zhinji aigara achindipa mari like almost every day. Ainditumidzira mari between 5 to 7,000 yaaindisira maakaundi. Ndikamubvunza kuti ndiyeye, ongonditi ndeye kuti unge uchitengera mwana wangu zvokudya. Ndakabva ndatanga kuenda kumasowe mukomanashi ndichishaya kuti ndoita sei. Apa achindiudza kuti it is your time to enjoy. Nemafriends angu taenda kumaspa almost every day. Ndikazotoenda neumwe besti wangu kuDubai ndichiita sekunge ndine pamuviri. Ndakangomuudza kuti teti mwana ati ari kuda kuenda kuDubai, akabva atoti itori bomb. So ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti
nhumbu yacho yainge yava kufanira kuti inge ichionekera kuti nhumbu yakura. Apa ndainge ndisina pamuviri, ndakatanga kupanika mukoma. Apa pose ndainge ndichingonyepedzera kuita masymptoms aripo. Ndainwa mimwe mishonga yaizoita kuti ndiseme chikafu, ndobva ndatanga kurutsa yavanoti kukalakaza muno muSouth Africa. Saka aitosvika ndatonwa mishonga yacho iyoyo, ndobva ndati ndiri kurwara, handisi kunzwa zvakanaka. Then apo ndipo paakatanga kunditengera zvose zvandainge ndichida mukoma Nash. Dzimwe nguva aikwanisa kungonditi 3.5 iyo ndikuda kuti unge uchienda kunotenga zvaunonzwa kuda, ava kundirentera apartment kwandichiri kugara hangu, because tiri pakati pekunetsana kunonzi umuhlanga. Ndinobhadhara 12,000 each and every month. Dambudziko riripo mukoma rakazoitika nderekuti iye akazozviona kuti ndainge ndichimunyepera. Mushure mekunge ndaona kuti munhu ava kunyumwa, ndakabva ndamuudza kuti nhumbu yabva. Varume vane mari havanyeperwi. Ndakamirira kusvika achinosvika kuJoburg, ndikati iko zvinozvo ari kuJoburg. By the time paanozodzoka kuno kuDurban, ndinenge ndatorova dhiri rangu ndotomuudza kutoti ndatova nepamuviri painge paine imwe friend yangu akandivimbisa kuti ainge achazonditsvakira mapiritsi ekuti ndige ndichizoenda kunguva. Mukoma Nashi apo paakanditi waenda kuchipatara here? Ndikati baby, ndaenda kuchipatara ndikapiwa mapiritsi, handiri kutonwa but ndiri kubleeda. Akanditi scan iri kupi, because I expected you to at least tell the doctor just to see if you are okay. Saka ndikuda results escan yacho. Ndakaita mudumbu mukoma, kuita manyoka. Ndakasimuka kubva pandainge ndakagara ndokumhanya ndokuenda kutoilet kunodurura, because akabva achizondiudza kuti he was going to fly back to Durban. Ndikamuti why? Just come even tomorrow, I'll be okay, no need. Akati I want to be with you. Akauya akabva ati andei kwadoctor. Takabva tachizoenda kune vamwe doctor vandichati Dr. Singh vechiIndia. Ndakapindwa nekutya, because ndakanyatsokuona kuti doctor ivavo vanotozivana nemurume wangu zvekudaro. After that, Dr. Vai vakabva vati, this woman, I cannot see any signs of pregnancy. She was never pregnant. Instead, her uterus is very clean. She should stop taking whatever medication that she is taking. It is going to harm her uterus. Mukoma Nash ndakatanga kungobvunda ndakagara. Akangonditarisa akati, no, it's okay, doctor, I will speak with her. Tava mumotikari, the way that he started punching the steering wheel, ndakabva ndatanga kuchema. Ndokubva aenda akanondidropa kuapartment kwandiri kugara, achiri kubhadhara rent zvake. But dambudziko riripo nderekuti haasi kutaura neni, ari kuti iye anoda mari yake back. I have tried hama dzangu kuti ndimbofambawo ndichidzifambira nyaya idzi, but zviri kutoramba. Saka ndanga ndafunga zano randakapiwa neumwe muzulu musikana wandinowirirana naye, iyo anoita zveuslay queen. Akati kwandiri, Chomi, let us go somewhere. Ndokubva tachizoenda kumarket kunotengeswa mishonga yechivanhu yechizulu. Makarimo muDurban muCBD. Akanditengera mishonga, akanditi mishonga iyi ndio ichaita kuti anga achizokuda. Saka ndakaisasa mishonga iyi muapartment, but haachatombodi kuuya kwandiri kana ndikamukumbira, because ndainge ndine mishonga yandakanzi ndinoishandisa ndichiipfekedzera kusikarudzi kwangu. Kusvika auya ndozoibvisa, ndobva ndachizorara naye. Ndinokasika ndabatira pamuviri, but ndakazotoibvisa ndatoona kuti kwainge kwava kutozvimba. Ndakaita almost 2 weeks munhu asichiramba kutaura neni, anongotaura neni pano nepapo. Iko zvino zvandichazivi kuti ndoita sei. Haana kana mari yaanondipa, anozongotiwo pano nepapo, anongotumidzirawo imwe friend yake inongouya nemagroceries, ende rinenge ringori grocery remwedzi wose. Handichatendedzwi kana kuenda kumashops. Makadhi ose aainge akandipa akandiblokera makadhi. Handina kana mari. Vabereki vangu anotaura navo mune zvakanaka, but akavaudza kuti ari kuda mari yake, ende anoda kuti stand yatakatenga inge ichizotengwa. Saka pachiri nehopu here apa mumwoyo mangu nemupfungwa ihondo yega yega. Ndoenderera here nekungoshandisa mishonga kana kuti
ndongomukumbira ruregerero, please ndibatsireiwo. Achiri kundida here kana kuti haachandidi? Kana asisiri kundida, why is it ndichingoramba ndigere muapartment macho maari kubhadharira rent nekunditengera chikafu? Is this a sign of love from him? My mom said you just need to stay there. Zvichanaka. But zvinogonaka sei asingatauri neni? Ndinokwanisa kumutumidzira mamessages, anongovhura oblutika obva anyarara zvake. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi pandine mubvunzo ndepekuti murume uyu achiri kundida here kana kuti kwete, because anondibhadharira renti, chikafu ndinotengerwa. Hanzi pangori nefriend yake anongoya nechikafu chacho in bulk, chikafu chotosadzwa mumafridge, chikafu chemwedzi wose, zvose ndinoitirwa, but handisina mari yandinopiwa. Ameno, munozvionawo sei? Maybe the men still love our dear sister. Kwa imimi madi machingosiyana nazvo zvekuenda kumaclubs, sezvo mati South African wake anomurambidza kuenda kuZimbabwe nevana, maybe ndo zvinomurwadza. Muregedza kuita zvekuenda kumabhawa, mosiyana nazvo, motanga kuenda kuchurch. Iye ozvionawo kuti now you are a Christian woman, maybe he will come back to you. Maybe he is giving you another chance. He wants to see kuti what are you going to do with that second chance. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu, even though ndichiti mukoma, but utori mwana kana kutoti muzukuru kwandiri, because nditori nyavazukuru vakainzana newe nashi. Saka chandiunza pano ndangoti ndige ndichireurura. Handizivi kwazvichandisvitsa zvinhu izvi, asi ndangoti ndige ndichingoreururawo sezvo chiri chinhu chakanaka kureurura, asi kuzozvifumura handingabvumi kuti ndige ndichizozvifumura pamhepo. Ndiri murume uye zvekare ndakatanga kuitawo zvemabhizinesi kubva muhudiki hwangu, ndainge ndichingoita zvemabhizinesi. Saka pane pamwe pazvakazombooma. Kana muchiri kurangarira, kune mamwe avo avaiti mariki taxi, saka ainge ari maprivate taxis. Vazhinji vedu tainge tiinawo mataxi iwawo. Then ndakazosangana nematambudziko ekuti kubva zvandakazotora mukoma wangu ndikavabvisa kuMondoro, ndikati mukoma uyai tinge tichiita mari muHarare. Ivo vainge vagara vari makanika, ndokubva tatanga kushanda tose. Asi pakati pedu pakabva pachizoita bopoto pakati pevakadzi vedu rakaitika, rakazokonzeresa kuti tinge tichizovengana. Umwe akatanga kuita zvake, ino ndichiita zvangu. Saka vakazotanga kuwirirana nevamwe vanhu vainge vakandivenga. Business rangu rikatanga kudzikira. Nditori neumwe driver wangu akaurawa mushure mekunge apika up matsotsi, ndokubva vachizomuponda vakamutorera mari. Then mukuzotanga kumukirwa nemweya wake murume iyeye, ndo zvakazondikonzeresa kuti ndinge ndichitsvaka n'anga. Saka n'anga iyi yakabva yachizondiudza kuti painge pachitodiwa musoro wemunhu. Zvechokwadi ndinoda kureurura kuti pakatsvakwa kasikana kadiki kainge kaine 2 years. Kwekuti kakawanikwa kupi handizivi hangu. Ipapo ndingareva nhema kana ndikakuudzai kuti musikana iyeye wacho wandakapondesa vakamuwana kupi, but anenge akangobiwawo. Mwana uyu abiwa kudaro, ndokubva vazomubhinya vakamuponda musoro wake vakamucheka. Ndakabva ndachizonzi musoro uyu wemwana iyeye ndaifanira kuti ndige ndichizoenda nawo. Ndakadzokera nawo kwedu kuMondoro ndikanogara nawo mubako kwemazuva 3. Ndokubva ndachizobuda mubako muya ndikabva ndachizodzoka nawo musoro uyu ndikaupa sekuru vacho ivavo, asi vainge vari chigure, vari vekuMalawi. Hameno kuti vakazoita sei nawo musoro wacho iwoyo, asi vakabva vachizondipa chimwe chipepa chainge chiri chiplastic bag chainge chiine ropa. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizochicherera
pamberi peshopu yangu, ndokubva ndachizoita saizvozvo. Upfumi hwangu hwakatanga kuwedzera huchiwanda kusvika pari nhasi, asi dambudziko ririmo nderekuti mudzinza rekwangu vanhu vanongofa mwedzi mumwe chete, uye zvekare vanowanzokufa kana kwapera makore 5 kana kuti 4. Ndo zvinoitika izvi, uye zvekare vana ndava kunyanya kuzviona pava zukuru vangu kuti zvizukuru zvangu zviri kunetsekana, especially zvizukuru sikana. Izvo zvinoti zvinorota murume wechikuru anenge achiuya achirara navo, ende ndinozviziva kuti zvinhu zvangu zvakapanduka, asi kutaura kuti ndige ndichingovaudza kuti zvose izvi zvamuri kuona zvichiitika ndini ndakazvikonzeresa. Handikwanise nekuti kufumurwa handidi kufumurwa, ndichiri kutsvaka nzira dzekuti ndige ndichigadzirisa zvinhu izvi ndisati ndatorwa nenguva, asi handidi kuti ndige ndichizosiyira zvekare vana vangu nhamo. Mabhizinesi angu andiinawo, mamwe macho ndakamatanga ndisati ndatomboromba. Saka tarisiro yangu yanga iri yekuti mabhizinesi iwawo ndinofanira kuti ndinge ndichizomasiyirawo vana vangu senhaka yavo. Kana mukaposta nyaya yangu ndisivisei, ndichange ndichiteverawo. Ndinogara ndichiteverera zvirongwa zvakasiyana-siyana pano pamaYouTube. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo mucomment section. Hei, zvakangoma hazvo veduwe.